Paulo achinyorera kereke yepakorinde anoti tarirai kudanwa kwenyu imi hama dzangu. Hanzi havasi vazhinji vakachenjera. Paulo aiti akatarisa kereke yepakorinde otarisa timu rakadanwa aiona madofu evanhu. Saka aiti haasi vazhinji pakati penyu vakachenjera vakadanwa. Yes. Havasi vazhinji vane simba vakadanwa zvekare. Havasi vazhinji munyika chaimo hamukudzwe, kumhuri dzamunobva hamukudzwe, but malava kudana. Paulo ari kuti havasi vazhinji vane simba, havasi vazhinji vakachenjera, havasi vazhinji vanototenderwa. Vanhu vakakuona kunze kwanoona somebody who is almost useless. Zvokuti ukasvika so paine mabasa mairi ada kuitwa kunotonzi aya ipai vana mai masoka kadzwa matini ndiye gaite zvinoda pawa zvinenge zvemapota anenge aine tsito ndo zvavo izvozvo zvekugova madhiriki nezvimwe zvakareruka ndozvinopiwawo vamwe vanenge asinaita sikari pamusoro. Tiri kungoti mumhuri unogona kusikakudzwa, but po ari kuti tarirai pakudanwa kwenyu kunyange tisikakudzwe kudaro asi Mwari akatidana ndobva asi pavhangeri rake. Yes. Mwari akatsaura zvinhu zvoupenzi zvenyika kuti anyadzise vakachenjera. Mwari anenge achida kunyadzisa vakachenjera. Tichiri paridza mavhangeri renyasha, mumwe aine theology kana kuti aine degree PhD in robotics, but asingazivi kuti chinonzi nyasha chii. Mwari ndobva asiya ane marobotics PhDs ndobva auya kwatiri isu takanga tisiri vanhu tisina kukudzwa tichitarisirwa pasi ndobva asvoti vhangeri ndo. Yes. Mwari wakatsaura zvinhu zvinozvidzwa zvenyika. Saka Mwari akatsaura zvinhu nevanhu vanozvidzwa zvenyika kuti anyadzise izvo zvine simba. Kuti anyadzise izvo zvine simba. Zvino varipiko vanyori, varipiko vakachenjera. Yes. Mwari wakatsaura zvinhu zvinozvidzwa zvenyika. Nezvinosvogwa zvezvinhu zvisipo. Nezvinhu zvisipo kuti ashayise zviripo simba. Haleluya. Saka panenge pachinzi Mwari akatsaura zvinhu zvisipo, paverenge ipapo zvekare. Mwari wakatsaura zvinhu zvinozvidzwa zvenyika, zvinoshoorwa nezvinhu zvisipo, kuti ashayise zviripo simba razvo. Zvichiitirwei? Kuti kurege kuva nenyama ingazvikudza pamberi paMwari. Saka Mwari akashayisa zviripo simba vanyakurwa. Mastructures akanga ari pekulamatwa kwaMwari, masanhedrins, maFarisees, mapreshita, chechi ichitomhanya yemurayiro yakashayiswa simba. Mwari haana kupudza temberi, akasiya temberi iripo nevaprista vayo nevafundisi vayo. Ndobva anomutsa vana Paul, vana Timoti, vana Tito, Timoti vanhu vakamutsamudza soti ukakatarisa kaTimoti so kakarohwa neduku kainenda kakaparidza korana kakagara muchechi kangatamikanewo Timoti chingu muri kurwadza. Saka ndiye ri munhu akatimutsira baba takamusiya paKrete takamusiya paEfeso yei ndiye akatogadza ukuru maguta mashayera ari right ari nani zvikadzina marisa hatishande nezviripo tinoshanda nezvisipo kuti tibvise zviripo zvishaiswe simba. Zvikanzi izvi Mwari vakazviitirei? Zvikanzi kurege kuva nenyama inozvikudza kuti haisi takati sitani takafunda kaisi isu takati Mwari kaakatoona kutotakasa paisusu zvikafana tisu tinotoonekera wacho. Mwari is not interested nemunhu anoonekera. Mwari ari interested nezvisipo kuti ashayise zviripo simba. Saka ndodzinonzi nyasha ndosatatoda kuparidza ngovhidenyura kuti grace like it haiti Mwari akazora kwatiri because ukatoona wakutoti Mwari akatida nekuti hachisiya zinyasha, it's because une zvawakaita. Unofanira kuti Mwari akatida tisina zvataita, tisina zvatamugonera, tiri vatadzi mufumi. Mwari ndobva atotitora. Saka grace zvadzinoita kana dzichiuya hadzitarisa kuti muklasi wakaita navani vanata unopo uri dofo nyasha dzonga dzinokuti pa tega sugona hangu algebraic but ndini ndikuwo 6/15 dzekuya yotodzidzirwa kushemushe muno dzataiti tikati kuchikoro kumweya dziri dzakuvekwa. Haleluya. handisi kuti kudzidza kwakashata, ndiri kuti inini grace dzinolokita munhu regardless of your stature. Kudzidza hakushayise nyasha. Ndapaulo anga akafunda
Pauro akanga akadzidza murayiri wangari mufarisi wafarisi ari pasi the greatest lawyer ainzi Gamaliel zvekuti zvemurayiro hapana zvaudzapo aikudza kuti inini kana kuri muZimbabwe muno tichitara negweta rakabikwa nana profesa anodza noyumuniki nana madhuku hakuna hamune mbuka tinoziva kuti ana madhuku do the best breads nana Beatrice Mteto. Saka paoneka achiti inini ndakadzidza pamberi kweyamadhuku hapana zvamunonditaurira akakadzidza murayiro chaiyo chaiyo but mari amutora haana kungotora akadzidza chete akanotora mafishbok kana Peter nana John vasina zvimwe zvinhu vaiziva kunze kwakukukuzva akati chiuyai kuno muite mafishers of men. Haleluya. Saka ndikutenda Mwari nekuti Mwari ndowatipa mukana iwo inyasha zvakati kuti tinzwe vhangeri. Saka mumanitasi achitara vanhingi nhasi havamu ihoride kavanhu vanofamba but vhangeri harifambi. Vhangeri rinoramba riripo rakamira rinototaurwa chero tikaita vaviri chero tikaita vatatu chero tikaita 100 vhangeri harichije depth yaro nekuti pana asipo. Haleluya. Aki yanoa haina kurega kuvakwa nekuti vazhinji havana kuivaka tadai vanhu vauya zvidhina ndopotaiwaka aki hombe novakavaka aki hombe zvekuti vanhu vairamba kuvaka vasina kupinda muaki vachiona kukura kweaki vaishaya kuti muchapinde nyambisira Mwari vanopulani nenzou nemosquito netuzvidembo twavo twaida kukanda mukati kuti turarama. Nyasha dzakaoma hama dzavo vanhu vachiyerera nemvura pane chidembo chava chakagara so chiri muareka shona munhu achienda but mosquito icho tsinzi iri muareka chidedzera tapinda munhu anoparara sei mosquito ichipona yava zvibve kuna anoda kana kuna anomhanya asi kuna shemudzukuri wekondi unoona gonzo riri muareka risingadyiwe but munhu achiparara achiorera nemvura. Zvino tingati here kusarurama kuri kokuna Mwari zvikanzi haishaka nekuti muridzi wedhaka ane simba pamusoro paro rimwe dhaka anoita mudziyo unokudzwa rimwe dhaka anoita mudziyo usingakudzwe. Zvino iwe munhu ndianiko ungada kubvunza muumbi pamusoro pedhaka rake. Haleluya. Saka ndozvadzakaita nyasha dzaMwari. Mwari havabvunzwe Mwari havagadzwe dare havakweshenwe ndanzi Mwari vakatendeka even zvavanoita zvikaita sezina kururama kwatiri kwavari zvinoramba zvakarurama. Haleluya. Saka John auya achiparidza akariparidza vhangeri renyasha zvarinoita tinangoburitsa mavhekisiri anoita vhangeri renyasha. John the Baptist ndobva aya achiparidza ndivhurei Mateo chapter 3. John mubhabhatidzi vana John vakawanda ndogara tichitaura kunana John the Baptist iye akanga asiri mudzidzi waJesu akanga ari forerunner mugadziri wenzira yaShe akanga akaprofita nana Isaya nana Maraki kuti tarirai izwi rinodanidzira murenje ruramisai makwara aShe. Ndiye akanga achirehwa ari mutumwa wesungano yaizouya kuti kana iye akauya zvakuzikanwa kuti mutekwatekwa akutera mashure. Ndiye John wokutanga. Mumwe John akangoitawo mbiri akazikana nevamwe muapostora mudzidzi waJesu anova iye akanyora mabhuku ese anonzi John Bible. Vana John nana zvakazarwa kwandiri John muapostora who was the youngest disciple of Jesus Christ. Uya wekupatikana vakomana vachida kumuuraya vakamuendesa pachitsuwa chePotimasi vamukodobora maziso ndiye Johani muapostora. Vamwe vana Johani vese havasi muBhaibheri vana Gadanzara vana Suspense nana Marangi tatongowo tumwe tumaJohn zvato kwekuti you must follow them carefully uchichita kurasiswa ndivana John vefeki. Saka nhasi takutaura naJohn chai izwi kune zvimwe zvitendero zvakabva zvaya nenyaya yesu iyoyi ikabva ramba Bhaibheri rachotenda izvi zvoita kunge ndiye John uyo anoteererwa asiri anoteererwa kumasoro ndisungiri ari Bhaibheri ari muBhaibheri ndi John asiri mudzidzi waJesu. Zvinobati John the forerunner mugadziri wenzira uyu anonzi John Wesley akatumwa kuAfrica nevakomana vengochena ndisuspense Gadanzara kamukomana ke waGadanzara kakazochinjwa zita akati ye baba Johani izwi rinotara rikurenje mamwewo mazwi wani harisire zwi ratinotaura nezvaro ifuro kumasowa do not be offended. Tiri kungoda kuburitsa kusiyana kwana John kuti kuna suspend Gadanzara naJohn the forerunner of Jesus Christ. Yes. Namazuva iwayo Johani mubhabhatidzi akauya achiparidza marenje redzidziro. Ndinoburitsa nyaya dzenyasha kuti the gospel is too broad, it cannot be comprehended pasina mweya waMwari. Kunzwa dhokotera,
vhangeri rakakura zvekuti even wakapasa kuchikoro woshaya mweya waMwari haugoni kurikomprehenda itaru ndezvemweya. Ukaona vhangeri rawanyira pakuziva kwenyama kwekoti Matthew 2:7, Luka 17:2, uchimboziva izvozvo chero asinganamata anozviziva. Ini ndinomboita zvimadiscussion nevakomana vamamuslim, anokukotera vese chapter by chapter but haaritendi. Achida kutomuona muchikristu chakweko atokudza kuti Matthew 16:4 iverenge kuti notokudii obva aipiringisha obva Deuteronomy 17 chakati but they don't believe in the New Testament pakutumwa kwaJesu saMwari. Hallelujah. Saka kuziva kusina Holy Spirit hakusi kuziva. Kuziva kwemunhu anoziva ndekune kwafemerwa namweya mutsvene vanyakurwa. Nometa mukanyora mavhesi akaita 1000 ari pasi pepiro musati marara muchiavereka so mamwe acho muchirisaita kunge mapoemu. Zvirevo 3:3, Deuteronomy 16:4, zvotanzvati Sunday school. Unokwangofanira mwana kana Sunday school. There is no benefit in knowing the scripture. It's just you reciting the scripture. Isu Mwari haana kutidana kuti recite ma scriptures. Akatidana kuti tiite zvakanyorwa ma scripture. Amen. Hallelujah. Saka knowing alone is not enough. But kutora ruzivo rwezvakanyorwa zvokubatsira iwe is now enough. Ndakataura wakomana anokuta mbanje kuti kabepa aka pakumonesa mbanje aka unonyatsonzwa kuti adzinorowa mushe. Haugorova nemheni ukatora peji romunhu mbanje udai Mwari angorova nemheni. To some a Bible is just enough. It's just a book of history. But kune wakaponeswa manje tinozwa kuti umu tinobuda naKristu arimo. Ukaona wagona kubuda naJesu uyu ari mumagwaro opinda mukati mavo taakutanga kunamata manje. Meno kana muri kutizwa. Saka muchaona kuti a lot of people vanobatwa nemusungo waSaturday kuti a lot of people they know what is written in the Bible but they do not practice what is inside the Bible. Saka chinodifferentiate vanoziva zviri muBhaibheri nevakaponeswa iHoly Spirit manje ari pakati apa. Holy Spirit anobatsira kuti ukaziva akukuita kuti urarame nemufananidzo waiye akanyorwa. Kungoziva Bhaibheri akubatsiri. Kuita zvakanyorwa muBhaibheri ndokunobatsira. Vaefeso 6 imi vana kudzai vabereki venyu izvozvo ukangozviziva iwe uchirova baba wacho mbama hapana wakafanana nasiri kuzviziva. Handizvozvo. But ukaona pakanzi munhu ngaatye Jehovha uye naye amuteerere. Holy Spirit okubatsira kuti kana wakuda kuita zvacho zvinoratidza kusatya Jehovha okudzora pasina ari kukuona nawo wakuita zvakanyorwa magwaro izvozvo ndo zvinoponesa. Ndakataura kuti kuverenga Bhaibheri hamusi unoendesa mudenga. Kuriparidzana rei every Sunday tikigweta mautreach tichiribata izvo zvazviendese mudenga musuti. Kutosiya Bhaibheri izvozvo tinoona ta 7 years 8 years tichitoparidzana pasina Bhaibheri tigoenda kudenga. Regai ndikupe example. Vhangeri ratikunyorai tsamba zhinji dzakanyorwa naPauro handizvozvo achinyorefwa namweya mutsvene waMwari handizvozvo. Kureva kuti magwaro aya akazotanga kushanda atokombainwa years later after naPauro aparidza. Tiri pamwe chete. Tsamba yakabhonyorwa kuEfeso bhainzi itore Isaya, tsamba yakabhonyorwa kuMasedhonia itore Isaya. Luka waine tsamba yakanyora, tsamba yaLuka yakasanyorwa zvikuye Bhaibheri mai mashorana. Yakanyorerwa Gavheni ainzi Theophilus. Theophilus akanga ari munhu akakurumbira chaizvo akanga achida kutendeswa naLuka anzwa kuti Theophilus akanzwa zvaJesu akuita kungana kutenda. Luka akaona kuti muchinda uyu akatenda nyika yapona. Unoziva kuti pane zvimwe zvokuti munhu ana akatenda mudunhu chari mudunhu iro raponeswa. Zvinonzi ningi ndozvakaitika patsamba yaLuka netsamba yamabasa aPostoli. Dzakanyorwa naLuka achida kunyorera Theophilus. Theophilus zvawakanzwa mashoko akanzwa pamusoro paJesu regai tiende patsamba iyo. Regai patsamba iyo. Ndine zvandida kuburitsa pamusoro pekuziva Bhaibheri nekuita zvakanyorwa Bhaibheri. Mainumbi endai pana Luke chapter number 1. Toda kuti muerenge verse 1 to 4. Luke chapter 1. Yes, verse 1 to 4. Shoko rokuamba. Vazhinji zvavakaidza kurondedzera mashoko ezvinhu izvi zvakaitika pakati pedu. Luka achinyora kuti
vazhinji sezvavakaedza kurondedzera zvinhu zvakaitika pakati pedu, urikuona here zvaitika apa paisanyorwa bhaibheri, ende haisi tsamba yaRuka chete yakanyorwa, pane tsamba dzimwe dzakanyorwa dzisiri bhaibheri. Ruka ari kuti zvinhu izvi vanhu vazhinji vakatiraya kuzvidhokumenta vachinyora kuti pane zvinhu zvanga zvaitika, because remember the book of Acts yakanyorwa after the ascension of Jesus. Jesu aenda kudenga ndopakati saka muchinda yanenge anga ari mari zveshuwa, vanhu vazonzwa kuti dzikatozokumbuka dzikadya honye vanhu kugungwa after dzaro repasika didi, vanhu ndopakataka kuti saka muchinda yanenge anga ari mari, saka vanhu vakataka kuda kunyora as if it's history. Handizvozvo. Saka Luka ari kuti vazhinji sezvavakaedza kurondedzera zvinhu zvakaitika pakati pedu, yes, sezvavakatipa ivo. Luka ari kutobvuma kuti zvimwe zvacho pazvainyorwa iti handisipo, pazvaiitika futi handisipo, yes. Vakazviona nameso avo kubva pakutanga. But pane vakazviona nemeso, vana John, vana Peter, vana Justo nanani, vakazviona, ndo vatakazorogara navo pasi. Mati Tiberius akaita sei? Makatofunga kuti chipoko, alright? Vakaona Jesu achifamba mugungwa, vakafunga kuti chipoko. John ndiye akazoti zvakati, uye akazoti zvakati. Vakunyora zvakaitika sezvavakapiwa naivo vaiva vanyai, ma-eyewitnesses, yes. Navaiva vanyai veshoko. Vaiva vanyai veshoko. Neniwo Luke. Ndakati ndanyatsofeya zvose kubva pakutanga. Luke haana kungoti ndakabatsirwa naMweya Mutsvene. Akati ndakaferefeta, ndakaita chitikitifa. Ichokwadi here ndaimene kuti kukamboita zvakatwara mazondo, zveshuwa pane mawitness here, ndiani nani, ningi. Luke anobvuma pachena kuti tichinyora tsamba yaRuka netsamba yaMabasa aPostora, hazvina Holy Spirit akanga akandigarira achiti zvakabva zvadai, ndakaita zvekufeya. Kunyange mweya aizomubatsirayo, but aifeya. Ndo maresearch yangu ndetakaini kuchikoro kuyakwe. Ndakaita research yangu ndikanyatsoona kuti ichi nechi ndikatevedzasa, ndikaona kuti ichi ndo chokwadi. Imwe information yandangadzirishwa nayo ndakaiziya, yandakaona kuti ndeye kunyepa ndakaisiya. Tumambuya tikaexaggerata ndikakumaraini kwedu nyaya dzacho handina kuzodzipinzawo. Ndakaita zvekuferefeta, ndikatora ma-eyewitnesses nezvakanyorwa nevamwe, yes. Ndakati zvakanaka kuti ndikunyorere iwo nokutevedzanisa. Saka ndakaona kuti imi makambonzwa nyaya idzi Theophilus, ndakati zviri bheta ndinyatsokunyorerai ndichiita chimwe nechimwe semaitikira zvakaita. Imi Theophilo wakakurumbira ndimo wandiri kunyorera. Kuti muzive kuti mashoko amakadzidziswa ndezvokwadi. Saka chaikonyorerwa tsamba ndekuti mumwe muri matete kuti mashoko angaudzwa pamusoro paKristu ndechi? Ndafunga kuti tiomberwa Jesu mumaoko. Because but Mwari manje kune rimwe side wane plan yekugadzira Bhaibheri. But mazuva aya hakuna manje New Testament yacho. Kutoriwo netsamba iri kuenda kuna Theophilus. Verekai baba paridzowe mukushi, verekai zvakati. Theophilus chakagara so chikati muJamani waiva nesimba, nyaya nedzichokwadi. Saka akanyora tsamba yaRuka achitevedzanisa. Kwete iyo chete netsamba yaMabasa aPostoli. Acts and Luke are two letters which were written not for the purposes of the New Testament gospel, but kuti vatendese Theophilus, kuti Theophilus atende muna Mwari. Tikuirana? Yes. Saka mubvunzo wangu kwamuri ndewekuti kana tsamba yanga yakanyorwa Theophilus, saka vaiparidza vachiverenga tsamba dzipi? Haleluya. Amen. Tiri pamwe chete? Ngativenga pamwe chete. Kana Theophilus yakanyorwa tsamba yaLuka netsamba yaActs, kureva kuti dzakanga dzisingaexiste, vaitoparidzwa nevamwe. Saka vaiparidza vacho vaishandisa machapta api?